Ini ndinonzi Martha Tapfuma. Ndakararama ndikakurira ini pandakazvarirwa, ndakazvarirwa nzvimbo yemaRusapi, ndikabvapo ndiri chana chidiki diki, ndikazoraramira nzvimbo yemuno muHarare muHighfields, padhuze dhuze chaizvo ndoma ndakazoraramira ndikakurira ndirimo. Asi nekuda kwechikaranga chinozokudzosa, taitova vanamati, asi chinamati chakaramba, ndokunge taakuteedza pasi chigare, nekuti zvimwe zvinhu zvinokutuma kuti utevedze izvozvo nekuda kwematambudziko aunenge uchisangana nawo mukati mekurarama kwako, kuchireva iko kuti iwe uteedze chikaranga chako kuti uzozadzisa nekubatsira vanhu, nekubatsira vapwere, nekupa mazano avanenge vachichemera kubva kwauri. Kana tichiti mukwerera, tiri kureva kuti pakutanga kune dzimwe nzvimbo dzisinganaye mvura nekuda kwezvinhu zvinenge zvakaitika mukati menzvimbo iyoyo, kana kuti hakuna kuitika chinhu, asi pagore pagore masvikiro anetori nemutemo wekuti tinogona kusangana patinosangana nerimwe rezuva toita chinonzi mukwerera. Chinonzi mukwerera idoro rinobikirwa midzimu, varwi vehondo, madzviti, makombwe vakatungamira vakaenda kare, vanova ndivo vane meso edu vari mberi kwedu, ndo vanotitungamirira mukati menzira dzatinofamba, uyezvo ndo vanotipa nzira dzedu kuti nhasi tinonge tichibika doro rinonzi remukwerera. Doro remukwerera rinoreva kuti kana isu tichida magutwa mukati medunhu rekwedu, tichinge tichida magutwa, pada magutwa haana kuwanikwa, kana kuti magutwa awanikwa mukati menzvimbo yekwedu, asi tinotoshuvirwa kuti tinzi pagore tinokumbira midzimu magutwa, nekutendazve midzimu pamagutwa atinenge tichiwana mukati menzvimbo yatinenge tigere. Tinokumbira kunyika dzimu, tinokumbira kune vakaenda madzitateguru edu, machembere nemakarabwa nemadzviti nevarwi vehondo, naivo vakaenda kare ndovatinokumbira mukwerera. Kana tichiti mukwerera, tinenge tichireva kuti idoro rinobikwa munzvimbo yakachena, uyezvo munzvimbo dzemapako, munzvimbo dzemaninga, uyezvo dziri dzinzvimbo dzinoera, kwete nzvimbo isingayeri, uyezvo ichiendwa nevakachena. Asi nzvimbo iyi mukwerera haubatwe nepwere kana kuti chero neni handikwanise kubika doro remukwerera. Doro remukwerera rinobikwa nemakarabwa agumaura. Doro remukwerera rinobikwa nechembere dzinenge dzagumaura, dzisingachagoni kutevera kunguva dzavo, kana kubereka vana, kana kusangana nevanhurume. Ruva richabva ipapo chakutorwazve nechembere dziya, dzoenda paguyo dzonokuya chumera chiya. Kana dzakuya chimumera, takutarisira kuti machembere achatiudza zvekuita kana makarabwa, kuti tobata doro redu takadii. Kana ivo vari kumhepo vochititsanangurira isu semwiri, nekuti tiri mapofu, hatina chatinoziva, hatina atinoona, dzidzo hatina, tinotoudzwa kubva kune vakuru vari pasi. Kana icho chimera ichocho chichinge chanzwaro chapedza kukuyiwa, kunotoda futi vanhu vakaita saizvozvo vari machembere kudaro, ndo vanouya futi vobika. Asi kwavanobikira ikoko hakusvike mhwere, hakusvike. Kana ndichiti mhwere, ndiri kureva vaya vachiri kuteera, nevarume vachiri vadiki nevachiri kuda kubereka. Rinotobikirwa kumusososo zviya zvokuti kunogona kuvakiwa chimba chehuswa chine mapango chete, ndo chinenge chiine doro, chibikirwa doro chigadzikwa ikoko. Hakusvike mwana mudiki, hakusvike vana vasina mazino, ndo kunenge kuchibikirwa doro iroro. Hakusvike angobva kumba kwake zvake achiuya kuti angouya kuzoti anoda kutamba mutambo achizopinda imomo. Kana riri doro anozongopiwa ari kunze saasawira. Asi mutambo womukwerera mutambo wakakosha, uyezvo mutambo womukwerera kazhinji kacho tikati nonokei unogona kunge waakuzonobata uri mwedzi waNyamavhuvhu, asi kazhinji kacho mumashure maNyamavhuvhu mukwerera unofanira kunge vapo kugadzirira mvura yekunaya, kugadzirira kuvhara mhepo dzese dzingava dzingapinde dzingatadzise mvura kunaya mukati menzvimbo yedu kuti tiwane magutwa. Ridzai kuzvino rine mabatirwo arinenge richiitwa epasichigare mamwe ekuti chero tikakwanisa kutsanangurira munhu nhasi kuti ndo zvatinoita nemumwe chikaranga anogona kuti chakaoma. Rinombobikirwa pai uyezve rabikwa rinochengeterwa pai kudzimara mutambo waitwa? Kana zvichinzi doro riri kubikwa, rinobikirwa muhari dzedu dzechikaranga hombe dzinobikirwa doro dzozoiswa mumakati nekuti doro richiwambwa rinowambwa musi wekutanga robiswa parutivi roiswa maporiji aro Rinovambwa kari maporiji. Ravambwa ari maporiji roiswa parutivi. Kana raiswa parutivi maporiji apora rodirwa mvura roiswa chimumera. Raiswa chimumera kana chichinge mvura iyoyo ichinge yapora roiswa chimumera. Chimumera chiya chichazova nekunge chaakuvirisa doro riya. Kana doro riya richinge ravira kwemazuva anokwana kuita matatu kana maviri zvinoenderana nekuti Nguva dzedu kuri kupisa here kana kuti kuri kutonhora? Vamwe vanoisa ndove, vamwe vanoisa jecha, vamwe vanoisa musha, vamwe vanoisa pai kuti doro ridziye. Asi kana zvichinge zvapera kudaro, iro doro riya riya kana rapedza kuvira kwemazuva matatu, tinongoisa pamazuva matatu kuti doro redu ravira, rinodzoserwazve pachoto ronzi raakudii? Raakupiswa. Pachikaranga tinozoti kana raakupiswa risati rapiswa tinenge taakubvisa hari dzevakuru kuru vakatanga dzinza redu, hari dzemhanga dzinobviswa ipapo dzinozonzi vakuru vanofanira kunge vachizorotesa hope mukati medunhu kana kuvana vavo kana kudzinza ravo kuti mukati memhuri iyi zvakamira sei kana kuti mukati medunhu rino zvakamira sei kana kuti mvura ichanaya kana ta vangatoita mwaka kana mazuva kana maviri kana matatu vachipembedza mutambo zvinoenda pakuridza mbira kana chii kana matanda kana zvinoenda nerudzi Makorekore vane ngoma dzavo dzavanoridza, makaranga vane zvavo zvavanoridza, mandevere ane zvavo zvavanoridza, zvinoenderana nekuti zvinoridzwa kupi. Asi kana zviri zvemuno mukati medzimbahwe rino, tinotoziva kuti panongoridzwa mbira chete nengoma, mitumba ichirira tichipembedza vari pasi tichikumbira vari pasi magutwa nenhamo dzedu dzatinenge tichichema kuti vagone kutidaira nekukurumidza sezvo isusu hationi tiri mapofu asi netichikumbira chakanaka kubva kuvakuru tinotovapembedza nekuvadzimura nenyota imwe midzimu inenge yagara iine nyota kare inotsamwa isu venyama Hatingazivi asi tinototungamirirwa nemudzimu kuti chibikai doro taane nyota. Uyezvo kana doro remukwerera richinge raitwa zvakanaka, chokwadi usiku ihwohwo hunoitwa doro remukwerera panofanira kunaya mvura nekuti idare remhondoro, idare remakombwe, harisi dare rekutamba naro ende rinofanira kuenda vakakwanira nevakachena. Hakuende vakazvitakura, hakuende vana vacheche, hakuende vabva vaita misikanzwa yavo kunze chero mukadzi nemurume wemukati memba iyoyo hazvigoni kunoenda vakachena panguva idzodzo munenge machembere nemakarabwa muchigona kuedza kukudza midzimu yenyu muchikumbira chamunokumbira pasi chigare chinokudairai Kana pachinzi pane mutambo, idzo pwere dzikanga dzaunganidzwa, musha usingasvike muyeni musha wakaoma, musha usina maguta musha wenzara. Misumo ikabviswa ikaiswa kwayo kuisingasvike vanobatana nezvinhu zvanenge zvakasviba. Pane zvinonzi idzo mhwere, usavi uyu isai mupoto mubike mudye. Koita Zve unonzi aiwa iro sadza iro nderenyu iro madzisahwira idyai. Iro doro iro madzisahwira aiwa hari iyo ndeyenyu imwai. Aiwa iro kungoenderana vachipiwa hari dzavo dzakakwanira kuchizoita hari dzevaridzi venzvimbo. Handingangosviki pamusha wenyu ndotanga kungoita doro ndisina kukugamuchidzai zvandinokupai ndisina kukusumai kutanga. Hazvigoni. Tinotopanana kuti aiwa pano ndini nhingi ndabva kwakati ndiri kuitawo dare rakati muno munonditendera here? Kana vatenda toti hongu aiwa ndiro. Kana zvisina munhu anodaro Dzimwe dzenguva kana riri doro remukwerera tiri kungoziva kuti idoro renyika yese, idoro rinoda kufadza nyika yese, idoro rinoda magutwa kumunhu wese. Tinongokumbira nefodya nekukumbira madzisabhuku nemadzimambo kuti ndiri mwana wanhingi e, ndinobva kwakati svikiro randituma ndinhingi tati tifambise dare redu rakadai rakadai rakadai. Ndikapa imimi mese mukaguta. Ndikatora futi remusumo ndikakupai mukamwa. Hatina kupa mudzimu, tafadza wenyama chete. Vari pasi hatina chatavapa, hatina chatavafadza nacho. Saka tinozova nekuzobvisa hari dziya dzinozorevererwa dziya dzichinzi aiwa vana shava, ana mhofa, ana soko, ana ani zviya vemukati medunhu kana vemukati medzinza idzi ndo hari dzenyu ndozvatsakuitirai isusu vana vekwaniki. Dzinofanira kutopinda mukati memapako kana mukati memaninga dzonoridzirwa mateze nengoma nembira varidzi vacho vomwa. Iriko midzimu inochinja kuita vapenyu kana zvipuka zvakasiyana siyana. Munhu mutema pakutevedza chivanhu chake. Kuridziro yandingapa kuvanhu vatema chero Mwari chaiye musikavanhu. Handiti munoziva kuti kare kare e, kusati kwaane Bhaibheri chinhu chekutanga varidzi vese vedzimbahwe vaiteedza chikaranga. Pakazova Mangerengeri akaona kuti aiwa regai titi ava vanoteedza chikaranga vange vachizotiitirawo isu zvatinoda zvekunamata musikavanhu. Midzimu haina kuramba yakatendera munhu akateedza kunamata kana chivanhu. Asi vachiri kutevedza chivanhu nevasati vateedza chivanhu. Chandinokurudzira ini chikaranga hakusi kuromba. Kuromba ndokwandinotya kana neniwo. Kuti munhu ukateedza chikaranga wosvika mukuromba unopedza mhuri mangwana hazvina kunaka hazvina.